kwa musi wa 1 takafara zvikuru nematongero akaitwa nyaya yedu yekugadzirisa mhuri. Tichienda kumba takabva tati kumwana wedu hatichaenda nhere, tichienda kumba kwako. Tasvika pamavhudhu kavaita mhanza yekutakurwa nawamasarirambi wakatisiya. Tikandosasangana pamavhudhu kati uyu mukwasha zvaati ari kundotora huku yedu iya zvaati iwani imwe achauya nayo aiwa kugadzirisana hapana chakaita. Wakaenda kumba kwavo isi tichiparadzana chiendawo kumba kwedu. Mangwana makuseni ndofunga zvekuma12 ndakaona mwana achidzoka achiti ndadzingwa nemurume. Pote zvara wati kudii, zvikanzi wandidzinga zvakare wari kutaura nyaya yekuti wakanyepa kuti wabva pamiri. Woo, aiwa ishati, ini handina kunge ndakatarisira izvozvo. Neshungu ndokubva ndambofona kuno ichiri ndo zvaitika, ndonzi angadai asina kukasika kubva. Baba wemukwasha wakandibvipa ndobva ndovafonera. Zvikanzi wasvika ikoko here? Ndikati hongu. Chii chamboitika? Iwo anoti totoda kunzwa kwamhuri. Ndobva ndamboti akauya ne$30 iya yekuti tisitine munhu anogona kuuya ikoko. Uyawe ndamutaurira zvakanzi ndotofira $30 yekuti tisitine munhu kufamba kuenda kwaruponga hazviiti. Kana iwo wada ngawauye kuno. Iwo wakauya wachibva wauya nekahoko kanga kari kamupu hatina kuzvishora. Takati kuuya kwawaita kwakanaka. Ndobvunza wakauya wachibva waenda kumba kwababa wangu wapenyu. Ndobva wasvika tokuti parurai nyaya yenyu tinzwe. Zvanzi aiwa takatomirira muroora kuti aparure. Ndikati aiwa imi ndimunotaura zvamafambira, hawana kutaura kuti tauya kuzotora mukadzi wedu. Ndikati hazvisinei. Ndikati nzwenyaya wanotaura kuti hapana zvakamboitika isi hatina kumutibva. Ndati saka munodzokera naye here zvakataura mambo? Zvikanzi hongu tinodzokera naye. Woo, hazvina kushata. Baba muri kuitii nyaya iyi iri kutaurwa newana? Wakataura dzimwe nyaya. Baba wemukwasha wakati kana imati wadzokere kumba kwangu inini ndobva pamba ipapo. Imi mobva pamba sei? Handiti makawirirana nedare kuti ndinodzoka ndouya ndinenge ndiine wana kana paine zvanetsa ndoudzwa? Zvinei munei makubvira ipamba? Motaura zvenyaya yamunobvira pamba. Baba wakachema misodzi chaiyo. Takapinda bhizi yekuwanyararidza kuti musachema, toti kana wana wari kunyangadza tochiti zvangofanana nekuti pambari panosvika chero munhu chero akaita sei. Zvinei mukachema makutoratidza kuti hamusi kuda kuenda. Munin'ina wangu anoti mukoma, nyaya iyi tiri kuisiya yakadai. Tevhara wane rimwe chete nemwana wari kuratidza kuti hawasi kuda mwana wedu. Ngawabude pachena. Nyaya yaakutonetsa pandei kuti wari kutya mambo zvawakataura, kwete kuti mwana wari kumuda. Ini ndikati aiwa isi hatichateedze izvozvo. Uyu mwana ngaadzokere, ngaaende nawo, ngaatore hembe dzake aende kumusha kwaruponga kwamuti mukuru. Ndobva tatokanzelana tese ipapo, wachitaurawo zvikonzero zvavo, wachidii tichitaura hapana chakaipa. Ndobva tavati vaende. Wachienda wakandosvika mwana takamuudza kuti kana uchinge wasvika ukanzi ibva pamba unoenda kwasabhuku Ruponga. Ndi sabhuku waona? Zvikanzi hongu. Unoenda kwasabhuku wondoudza sabhuku. Sabhuku wouya wonzwa nei? Kana wakudzingazve unodzokera futi kwasabhuku. Mwana adaro ndakaona sabhuku Ruponga waakundifonera. Wamandendera, mwana wenyu ndinaye pano ari kuti adzingwa, saka ndichambondonzwa kuti zvakamira sei. Achisvika kuya anonzi ayo hatina kumudzinga bai. Woo, aiwa pakanaka. Imi musiyeipo, imi midzokerai kumba kwenu. Uyu ndokuti paati ndonochajisa foni
pa next iwo zvekuchaja wanazvo handizivi kuti zvii zvirenge zvaitika ndobva andochaisa foni pa next sabo kwaanondifonerazve wamandiendera mwana wenyu ari pano ari kuitei zvikanzi ari kuti pandadzoka kundochajisa foni ndaona bhegi rangu raiswa kunze nebhusi ndobva ndaona pamba pakiwa saka ini pandabvawo kumba akubva kumba ndakuti aineni ndoda kutoendawo kwamavhudzi ngatipfuurei nepo ndakaonawo pasina wana bhegi nebhutsu zviri pano ndikati sabhuku chiregai mwana auye nekuti pekutanga akanzi bva pano kujeri ndakambokugara ndinokuuraya tikati aiwa awa zvawazouya hatiteedzeri mastatemend a chirega tinzwe kechipiri imi sabhuku zvamazviona mukataura hapana chakaipa kana angoti akanda kudumbirwa bhegi panze kusvika nguva ina asati adya iye akazosvika leti zvekuma 4-5 kumba saka anofa nenzara taakutoabhusa mwana kana muri padhuze naiwa unoti handasiyana naye isu takazongoonawo mwana achidi achiuya ndo saka ndakati handichaiti kuti iwo havana kuzofona havana kuzotaura zvekuti koma moona here ikoko indakangoti aiwa zvamwana mwana auya pamba ndikaramba ndichimaabhusawo neni ndanyangadza abviswa kuchikoro ndabhadhara mari yeregistration nhasi zve akuradzwa panze ndabva ndashaya shuma yazvo kuti saka dare ramambo kureva kuti harina kushanda indekenge ndatofara kuti zvangu zvadii zvaita handitarisiri kuti mwana chembereko airaidza mutove hoo inofira mutsimbi kureva kuti mwana wangu kana akugara akutoita hure bhozi varume akatosangana navo saka acharamba achingototi akadai anoti zviya zviya akadai anoti zviya zviya uyu mwana wangu ari kudaimba saka ndaakuwa neproblem nemwana mukwasha wacho handisi kuziva zvaari kuuya kuno kwenge wakasiya chikwereti musi uya ndo chaawinga saka mwana wenyu ari ndauya naye ari kuti ndinaye kumba vakabva kuno kuizvozvo vatienza nisa zvakanaka tobva taenda kumba tasvika kumba uyo akatora uko vaenda kuna tiza vobva vauya nemukadzi vauya nemukadzi pamba tobva tarara nehope takamuka kuseni pane ndichopanga paitika nhamo ndobva taenda pane ndicho nhamo taenda kune ndicho kunhamo muroora akamuka uchichaira mumba obva achira mvura yake ndikamusiya ari pamba ndikatoti kumuroora wemuroora waane tendedzo yekuti uchero umvura uchiendesa kunhamo sezvi kuita vamakadzi haana kundidayira se taenda kunhamo nemukomano takasiya muroora ari pamba pasina kana futek kana kuita sei tasvika kunhamo isu takagara chitume changa chirumva tichimira kuti shina paraiwo zvitora chitume kuti tibve ipapo zvanga zvinei kusvika kuma12
tatoma matukuru isusu tikataona tanuno tochisika pamba isusu takasika munhu pasina poto yanga yapambirwa kuti abike sasa iri pamoto moto wadzima zvese zvangu dzima zvakadaro takutsvaga munhu kuti munhu aenda kupi hatina kuona kuti munhu aenda kupi ndopa takaenda panisdo pane mukomana wavo ari kushanda kumba kwavo tobva tasvika ipapo ndopa akakumbira foni uchitaura kuti izvo adzimba kumba kuri kunyepa kuti baba wake vavamutambire handimazvoa ini ndobva ndafona kuna amai vachovha vadaira mukadzi wavo ndikati muroora wangu kunoko hatisi kumuona ari kupi ndikanzi asati asvika hapana zvaaita nemurume ndikati inii ndakatopiwa basa iro namambo kuti izotarisa vana kumagariro avo ina anambonzwa neizvinoi asi amuka atiza aenda ende atiza pasina vanhu saka ndachiyaziva kuti atizei unozvoa ndobva tagara wanga uri musi wa2 vaakatiza andii tobva taatenda nhamo nhamo ichipera musi wa5 tobva tateera kumba kwavo teera muroora tateera muroora kumba tobva tataurana zvatakataurana tobva taurirana tobva tatora muroora tobva tadzira tochidzika gomo muroora anga asingatauri nesu asi airidza foni tobva tadzika gomo takusuka pamabvudzi muroora hatina kuziva kuti afamba sei ndobva ndati kumurume iwe dzoka uende kutsvaga muti mukadzi wako ini ndaakuenda kumba ndobva atevera vakapesana nenzira obva ateera imwe nzira inobva ndapfuura kuenda kumberi ndobva ndakazoona muroora akuya nerodhi nomumwe mukomana anga aine bhasikoro inobva ndapfuura kuenda kupi kuenda kumba akasvika futi muroora obva asvika kurara nehope murume arara nehope uchimuka mumba make uchirasa bhaketi rake remvura uchibva ananga kwasabhuku unozvo obva asvika kwasabhu kuti ndarongedzerwa bhegi bhegi raakafanira kwaama ndiendera kumusha kwake ndiro bhegi rimwe chete ranga risabvu ndinorwabosi takasvika kwasviba usiku handimazvoa obva atakura bhegi rake rere aenda kwasabhuku sabhuku obva auya akafona sabhuku ari pamba pangu afonera amandendera afonera amandendera amandendera obva adaira foni zvikanzi vakwasha vajaira ndikugadzira timu yangu ndiuye ikoko ndizovaro vabhozi vandijairira vakwasha ivavo ivo vasina kunzwa mhosva zvikati aiwa nhau yatinoroverwa isu inhau yenyu nokuti mwana wenyundi ari kuya kunoko kuti auye kumba kwenyu mimi anoziva kuti ndinorohwa saka anotanga atsvaka zvokunyepa uchinzi adzingwa nemukomana uyu kuti anzi izvo ndine musikana ane nhuru saka iwe papano mukadzi wangu auye panapa saka asina kunyepa kunoona baba wake anosvika uchirohwa saka anotanga anyepa zvisiri izvo anozvo saka ini ndochibuda ipapo ndakaenda panidzo pamukorero wemunharaunda imomo kutaurawo nyaya yangu ndakati veduweka ini magariro andiri kuita pambapo ndikugara nemuroora bati magariro andiri kuita ndakutotya kuti kana mukomana uyu akasuduruka iye ndikasara ndinani achandipomera mhosva nokuti anotaura zvokunyepa kwabereki vake asi vabereki vake votora nyaya yekunyepa kunge chokwadi unozvoa isu tatina kuvhara madhoo hatina kukiya madhoo ndakatomira padhoo ndakati muroora pawagara uchitora upfu unopaziva machangizi ari apo mvura unoiziva kwainochirwa pachibhorani mapoto unoaziva chibika chikafuri udye animazvoa ndobva ndasuduruka angu kuona kuti ndokona kuzoti andibatare pukesi bhozi zvinire zviripo ndezvokuti ndezvokupomera nokuti anda haasi kutaura chokwadi animazvoa tochidaro so ndakaona futi muroora uyadi atiza adzokera kwasabhuku sabhuku ndakati inini ndaisa maoko mako sabhuku nokuti kutaura kwandakaita nevanhu ndakavatinini kuti ndirambe ndochitaura nini munotii ndinonyepa kana kuti ndikuvenga mwana wenyu handina basa nemwana wenyini muroora handitocherewa mvura handitondikirwa sadza panapa saka nyanga iende kwasabhuku ruponga yaende kwasabhuku ruponga sabhuku ruponga ndeanitase ndo vanoona kuti zviri kutaurwa nemwana wo ndezvechokwadi kana kuti hazvisi chokwadi vanoririsa futi mwana ivo ndo vakaririsa mwana kuendesa kuuku saka inini ndanzi ndiri kuya kuzokuponda netimu rangu ndozotora foni here ndochifona futi ndofona kuti kudii inini ndakatomira kuzoponda anmoni saka nhau yacho manje ndo manyero eyakaita vanhu vanongoona kunge isusu tinoabhuyisa mwana wavo asi ivo havana kubata chokwadi kuti uyu musikana uyu kana asingachadi murume ka ane matrikisi akawanda aanoita kuti aende kumba kwavo nokuti vakasvika ava ndo vakasimba panyaya yacho kwekuti izvo handisi kuda kugara nemvana panogara kumurume wako anmazvoa asi amai nevana vavo vanenge vachitotaura kuti ikoko usagare dzoka kuno saka matimu maviri ari mugiraundi imwe chete ari saka ndio mamira akaita nyaya iti yavo ava muroora chebera kuno inini maonepamusoro emamo pamusoro evadai inini maonero andiri kuita nyaya
Anda isina kupinda vanhu vanonyepa mukati vasingadi chokwadi vanotora one side nyaya iyi yaigadzirisika but izvozvi kuti ichigadzirisika manje yaakunetsera pakuti ivo pachavo vega vakatonyorerana mameseji ekuti uyo uchinyorera mukomana kuti iwo handichakuda ndimazvoo handichakuda saka ako umwe anda kurorwa newe ndimazvoo saka ini nahandimo ndanga ndotori kuhara ndakatoauyo foni yake foni yacho itoripo saka handizivo zvakanyorwa asi ndakazvika pandakaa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 a
sei qua. Angari cubiro. Angari cubiro. Upa mambo pombo para jana pai. Izo si, kuto ora kwa tulu kuita so. Aga tiza kaenda, tika mtera, aga zio. Aga tiza foot, ainota agarara one day, ushumuka atiza hati kira wadu. Agarara one day, umuko tiza hati kira wadu. Saka muna wadai feri. Saka pama kati hai haki baki. Doba angati ndia, tika ntini mtu, tika ntuku nyanyodei. Pai yang ini dua ratus sen, dah mami saya jadi dua ratus depan orang kuasa kerja. Dua ratus sen. Dua nyora zaga. Zaga ini nanti saya jadi pilih. Samu gua ya kan sudah dia ni kan dia muntis kan turku dia kan dari dalam gua mori. Kan dia vime alone. Zat orang ini dua ratus phone. Kan dia orang dalam gua mskan. Ujungu wacha kwa mwemisa na wajimu za uta mebunda na msinda mese yu utima mwemisa ya memu tuzikanziyo ichwa kwa mwemisa na umu kundu uri mwemisa ya memu kwetu uti mineza kukwe memu tuta na maka zundu ramba na futi ya mabapa na bata chaka iti nga jasuka kwa mahuzi au nza uku utakapara zana na jedi na jedi ndo kunga zoma past 8 utakapara zana ta mrodi takwe ndomba abanditi iwe unonye pere kutuwa kabanumu ndikati na yao benda yebo tinde kabanumu papi na ndzokero mba kwenye ndikati roti ndi ndzokero kupo anti ndi waka ndi viso wa mandara roti ndi ende kupi apo kandi viso wa chikoro roti ndi ndzokero kupi jetu mba kwenye dawasu ndilo roti ndi ende kupi abati chore la sinza nga atinga shazi aba amanya kumba abashi kabando ndofunga kabashi kabando bika bape zoko bika ini ndiji shika pamba fantastic ndiji ngwa shika pamba wanti tiba pano pana pana nzimbo yako akati babani ndiani ndio be murume ndio vandenda kupi wera iti chini pe yangu ma atagaja sore mambo tulabuza sangi pa eh michimbira eh mimi chimbomira ava vakatana na vari kutuma pamukanya nokupindira ndi muri kuramba sana chimbomira ava vari kubvunzwa vari tuna mira yakaipindura ava vari kubvunzwa na vari imi chimbomira pane bhakati zvakando yakaita usaka paka pamwe mo imi mabere kuna tubwe jani garasi imwe eh Andi kino nurora. Rorwa. Aga rorwa marorwa kaita chungi kana otari. A kuto funga pa mwako mana wa idana na usiri pa nga uti. Eka tila uzi hati mawambo inyo akambo ita sewa iti undu kata. Ika natuwa ita undu sora. Kana uti uya aga rora jita ta umbo traere. Pane zvaku shata. Murume wangu ndakatomutizira ndakatoenda kwaari ndichimuda ndichida unogara naye kusvika taparadzanisa nerufu chakaitika ndaita nhumbu ndakaita nhumbu novemba nhumbu wakaitira wakumbako ndiri kumurume novemba ndakaskipa dicemba ndikaskipa January uri musi wa 18 ndatobva unogeza tese mandangowana rupa rakwerera nemakumbo ndikati aishi nhumbu yabere wakabvita umwe mwana handina iye ndiye akatondibvisa wamandara aishi nhumbu yabere kozi ndaitorwadziwa nemudumbu nemusana nandabhlidha ropa rakawanda nandabatwa namhama kuti ndiwadzepfuma kwana waisanga kadzima kwangu ine makore saka mafoni aisa sola aisa simudzamafoni ndakatobuda ropa titori mumba tese ndichitozora mafuta kuti ndipfeke hembe ndinobika pandati aisi nhumbu yabere
Banda phone la sisi. Sisi paka zoita wana mwana mama ma phone on. Loka bapika phone la wana mama. Sisi wangu wano gara kwa sape ndo kwa kune murumo. Ndo kwa wano gara ne murumo. Dada runda phone la sisi. Sisi bofone la mama. Wana mama bofone kwa njiri. Ndikata achi mama nda vangu munduru wadza. Ndunaka na simpa plus nda blidero para kawanja. Nda blidero para kawanja. Awano ndi chera mvure uti ndi gezi. Awano ndi pachikafu. I am not a bad person. Wana ndi mutsa ndakato mutswa nekutonoro ndoko kandi mutsa ndadaro pandai nechora bucket pandai nawo chibhorano kumvura ndendo chibhorano kumvura vana dona futi murodi pandone kuona omwe mai wanzi mai mtaki wake ndo kumvura ndopo akabva wafonera vana dedi kuti ah sisheshe nine mwana inomera zvakanaka mwana akangoti zi murodi wandi ana dedi Detina mama kumba. Ana baba wako. Eh. Awa. Awana kana action ya wakatora. Ndengo mkandega. Nekufenda kwa ndenda ita. Tenda kuchipata. Tishenda kuchipata. Mama wana mama na jidibu watishi. Chia jisangane kwa matike kana uti murudi mwana ya rukunye pata. Anani mbanu. Kwa ziwa wakatita andi mweongo wa sinota ura. Kuti muna anenu. Tenda kuchipata kwa matike. Ziganzi inumbu ya ba, pandato tarifa ropa. Shanzi ropa rekuba pamuiri. Shanzi munada itirwa fasti kuti sibere kwa chikili no chacha shata. Uya abafonerwa. Abashikira kuna omwe tete andazi ana sekuru wedu. Anashikomba. Abashikira kuna omwe tete andazi ya sekuru wedu. Abaunda yembe zanaka banazo kumpa. Zake zanaka tenga anakuunda. The door boy to what it was and that's but then that's what you put around so I speed him so 22. That end out chipatar. Nandano clean one chiberic. That has all the right because the right nano clean one banana bleed a fitter of a ground, but I faint. Banana no go mood. Then the man is ah, put ah, Mufambe never go get a nasimba. Then ah, business is so much or a mark cyber getting on a request. But I know that Rakwasis. My one out of Maxen, but I am got seed to home. Then that's on his simba. That's the Ragumba. I've often run out of you on my papers, Nima Fambraka, take it any married than the cabinet. About your bowen. As I've been doing you yet, I got over. And you are but you know, it is you to have my papa and my tender and I will go. The right and the deputy Tassi in Dasigagumba. Wakandi lokera majo kanzi pano hospital pana ndimbo yako hospital garapana murume wangu inini sekuzozo kuti dolangura ari loku na ndatrai kudo vroma 9 ari sikuvurika ndivuriro ndiwana hangu pekurara mangwana makusendo mukati eh mangwana hangu makusendo mukandi chenda kumba akaramba 11 ndanoka ndivuriro ndiwandi pinde omba akaramba Women, the car is a Zambia, and I'm dinner on the car. Yes, I remember. Grandet or Munokera, Tesoro, and the Hadai did our own dider. Madame Gumanda is a Zambia, and then I read Pansy, Pavarand, another Pavarand. Did you look at Maxine? Naramukanji dot in the kitchen, nobody's a map later, and go be killed. I watch it. Akanditi siyazinzwe pano karamba uri kupana pa ndokugura kana kuita something jeri ndari jera ndakambogara mujeri ndikati ah dina idare baba mbuti mburume awaizvo so vane zvavo ine ah ndikaramba ndiri pano ndora iyo vanafonerwa na mama kuti ndozvandiri kuitwa kuno vandapinda murodi vandadzokera homba wabva wachera kumba Wachera kumba.
Patazo kera futi chesi. Tazo kera futi chesi ndakada wa mtozo mrodi. Ano ndi daira. Nikati ah, nikanyi ngiro tawara ne muna wasku ndi daire ere. Banango nyara roba nditongo wa dizafuni yangu. Tashika paru gare bota ngo tora na mapiki na babo wake. Inda inge ndiri pambeli ndi chifamba. Kuchora na mapiki. Mafotos. Kuchora na mafotos. Wajibabuwa choro mafoto ni mwana. Tashika kumba. Na dada ubiti na mapleti utindisuke. Abandra mbiza. Kudoti ndibika abandra mbiza. Ndapina mbanda rara. Achipina mbondo rara bandi zika pambedi. Andi zinga pambeda vanda chora jambia nechari angu ya ngeriko. Vanda wari za zambia rangu vanda fuga chari. Nchimunga makusenda ndaka setora mni ino angu alamu arifo 4. Alamu ya 4 bayarira. Nkanti mukovu wa ronge za nzwa wako vepano. Nvanda muka vanda ronge za nzwa wangu. Kuchingwa timbu vandenda kwa sabu. Vya sabu kundosa nda itko. Sabu kubanda zoka nae kumbako ya kwa buwa shiramba. Tuyanzi ana jedi. Mira ichoni, nandatachi, tigandende sefoni yangu chaja, sesora mba nema chaja au. Mandende sefoni yangu chaja kwa mchakio. Nende sefoni yangu chaja, mbichizo kwa mbaba nashika begi rangu, butu, rapanzi, madwezi, esa akiwa, panu wanu pamba apana. Nupa nda vanda zokera, vanda no bipa futi kuna jeti, jeti vwafona. Maka baku mba uko uko. Yeyo begi, maka shika likapinzwa mba. Eh, takato lipinza mba, vanda to funyungura yembi. Zanziri mondranda zipetira monaki. Maigara embe zedu cheshi. Aba anditi burita zunzwako zeshi. Banda burita embe zangu. Banda zizosera mbegi randanda vanarokumba. Banda vanda vanda kuchungo jimbu vandenda kwa sabuku. Banda no za sabuku tindo siripu. Anturida. Now we don't want to know that. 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 Tano chela vada vada zogera kumba. Vada shuka vada batira na kena ikubi. Nito peza kubi kwa vada mtuko saa zanzi kusa zanzi kurida. Vada tu nono la. Kula mba kukinda kutia ikanu. Kwe kutinda tenge roma dwingi na la baba chiku mashosu. Nchida kwa kutu. Doso waka. Yomsu ya kutanga wa mashika. Yomsu wa kutanga wa rasu. Vada tu shuka kula mbira na saa. Vada tu shuka vada tu la. Mteza bada kata kwa kwa kwa. Vada tu la. Eh, abana sih nak buat berapa ini? Buat sih nak berapa ni buat naro? Nampak tu sihka. Jom pada tu pinau berapa pada tu rai. Jom kita makan. Jom pada tu kita, jom kita jari pamba. Baru cara cara ramba dah ke desi. Tapi aje tu cara apa besar ni? Cara ada itu nama kasih tu dia. Ah, cukup nak dah. Panzo rai. Pana ni. Ah, iya kan gue ombak gue dah nuti saja nuti orang sah sini kasih nak ombak. Ayo, kono kau kau nak hundu kaya, kau kau mau rumit kan? Ah, iba banyak. Banyak banyak. Banyak banyak. Ini baru dia. Yo, yo, cuma orang. Ah, sah. Kanu nuti saja juga tu, meminam sana. Maaf udah acat. I'm going to go to the house.
Kana muchibva pamba iwe na baba wako ndiri kuona pesi pesi mune muchiita kakudaidzana sona mukomana anofa uyo chekubika mumba ndiani muwe na baba uye kubika anongotora kwese zvimbori aiwa angotori pane parizviri kuturu pane pezviri kuturu zvisini kichini anokumbira anomupa ndiani ai mirani apa manomupa bana mabonzi ndinongotenga zvindu tongoisa muri kaita anenge ada mabonzi vairi baba wako achita kuti ndakamuti machangisi machangisi wazvinzwa inawe yekuramba kwaangaita chikamu aiwa hanzi wazvinzwa here kutaura zvemanheru bati kutaura magariro enyu baba kuti ari kusimudza ari kutaura neuyo hausi imba baba ndoari kuchallenja ndoari kutomupa mutswana kuti aiwa unobata pane kuti iwewe vape iwewe kuti zuro ndakave nemachangisaka otopa maiwe unopa mudzimaibaba isusu mese muri kutoita paneka varume uyu Yeah. Saka hachisina mununuri apa makafanana akadai achiti zvaumuite umbotaura kuna baba vachitorana mapiki baba nemwana mukadzi aripo zvanaka murongwa akadzoka chengetanzwa ndikatega kani muroora wangu akadzoka zvingati zvinani pamusoro yeiveda mungaona moona nyaya yemamiri yakaita inofanira kutorwa sezvaiiandizia kutaura kuita muroora wangu andizia tikada kudzoka ndofunga nemaofisers vazviri zvanzi dhora kemunhu ari kiwe hamene kana mambozvibata saka akazovhisa zvinhu mumba umu uchiisa uko akazogadzira key 2 minutes dzokuti tilokere zvinhumba make ndiani isusu tanga tisipo ambomira tichiri kutaura saka zvadarosoka ndezvokuti muroora uyu anogadzira nyaya anoziva hunhuaaisina nyayaroasaka nyaya zvayakaitaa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 
takatinini tete uya muone zvaita muroro wangu zvakuta ma munhu mukuru mana makuru mataura kuita vana ava vana vadi kuteregeresa atimboteererai mambo aruta uya ana muroro uya ana muroro imimi kufunga kwenye semunu mkuru mungoti chii chirikuita kutuwana wa garu wa kineta semunu mkuru ane wana pamba chineta kutuwana wa garu wa kineta na mtuko na kuti iwo pachawa wa subudia na pachi ndio na wiku tanga garu kudini na wili papa ndio kuti murume chikada wa subudia na pachi mukazi afunga zvokumba kwake anotanga anyepa obva aenda kumba kwake kuti atambire kumba kwake murume magarura ake anoita zvavanotaurirana vachinyeperana inini handizobatwa kuti vanenge vanyeperana asi ini ndinenge ndakagara navo sevana sokupa basa kwamakandiita ndochimaunda kuti ivo vari kumbonetsana chii chakonzera kuti uyu muroro atiza ende kumba handisati kana kuti uyu anotiza anotiza ivona kuti musi wamatitonga pana pamusuwa wayo musi wa2 akamukoshitisa situri unavo chatiza ari kutiza mavhuru mairi atatu kwetemairi aikamuzatiram vamwe ndo zvaari kutiza zvamanje kuti haachanyatsoziva kuti murume wake chai chaindo because tiri kushaya nyaya yacho dai mukitipa nyaya semunhu agara munhu mukuru
Badarim Sanitse. Muroro, any problem, 1, 2, 3. Kanati Manongu, any problem, 1, 2, 3. Sakaniba Makapa Gadzirisa, don't get Gadzan. Muruta Pan, Mamun, Kuruaga, Darogara. Munaju won't pick up 2 days. That is some scandal. Less him not to know about the regular about a country of Basapana. Kanaguda, Manangu, and his little Garanim Cat. Zinongo only got good marbles, Marciana, Neana, no Garavid. The gaiting would probably when I scan out the longer you get over the longer of the scene. Pagabiga sadza muroro, akatoya nesadza muroro, sitting room, obva ati baba sadza, ndiva, ndopandachika sadza rangu ndopandadzokera kuti kurara. Saka wozvinzwa kuti muroro akadai kuti inini ndamutukira mwana mudiki akadai, ndomutukira, ndochimutukira mukadzi wangu inini. Ati mukadzi wemwana, ini ndofara kuti ndapuwa sadza, sadza baba ndoenda kudya sadza, ndodzokera hangu ndorara. Saka nhau yacho yobvainzi, iye iyu ndiye akatondibatsira nemwana wake. Tichisangana nemubvunzo wedu, hamusati maopindura kuti, inini ndinofunga kuti. Mukomana uyu nemusikana wakambopiwa 2 weeks wagare wari kusaidi kuno kwakuno kana mbai mbai wanounzwa sei wagare nembai yavo wari tuwa chionu kuti anomhanya here unoita zei naiwe ukasara unogara wanini usiri kumba tikange takagara tega asi tikaneta nababa wari unoda here kusara kuno mese muri tuu unoda here unoda koiwe unode Aini na dina problem na. Dino kuna kuzara kuno. Aiyo nda dino kuna kuzara kuno wakuna. Babo jendo ndo bika uwe. Aini kule kubika. Awaru kusimu. Mana basi nendo ija ire. Ndeziko mbea iti. Dino tika na mataza kundo uwele rana. Kumega kukupai wanwa antura ima antikara mbao. Pamba ramga kwa mbotura kata mbano. Ya aso soja. Sikono zgona. I'm going to go to the house.
Wakadzikisa musodzi kudai. Tikazoti wanyengerera tisu kunge sedzinonzi tisu tatora mwana sikana wao. Ipapo mabune ichikumbira kuti mupagadzirise we baba. Wakati kuti wakati kana mwana uyu akadzoka pamba pangu ndirikubva. Ava baba vao ya. Asi vana ava wa mukora wangu. Murume nemukadzi ava wana kana problem. Vakatenderwa kuti mukadzi wenyu tora no. Because Makaire get a kid, I got the 4 months. I got a mom. 4 months. Next to a Katoromo, I got 4 months. And I'm a cut. I got a number of cuts, whatever. Wakawan, decent. Because that was at a gerund, I won't trade or not trade for Pasangutamar. I got to put him what about the room with Pungo. Satorango, I got about 10 Panya. Yes, yet with the room. Inina andina kufunga zacho, dhuti tuita sii. Nukuti pandinu fana kugadisa, nufana kugadisa, vese varipo.
Savari po awa. Tino ka izvemam. Izvemam. Papa makati gadzisa pana pandiko. Tuchibva pana pa kusika kupa mashopsa. Vanga vatopandikirana ivo pachavo. Vari kumberi ini ndina na baba washo mashure. Ndizvo. Uya akati pandati nini kumba kuri sei. Uya daira ne voice ripano. Papa asi. Ndizvo. Ndikabvunza vabereki vacho kuti imi vabereki amusikona here kuti vana kutsvaga nyaya. Zvokumorisana zvingata kuti vobva vapandikira pana papo mashopa napo. Ndopakatangira nyaya. Saka kunze kwatakaenda uko. Zvanga zvangoendwawo but iye uyu anga asingadikana kuenda kumba kwedu nokuti vakatanga kunetsana panapa anozvo ini ndisipo ruona saka nhau yacho zvainoitaka mukasanyatsa kubata chepo chepo pane nyaya yako rino handigoni kupabata nokuda kwokuti ini ndikaenda nemuroora takabva pano pamusi wa1 musi wa2 muroora akatizoenda kumba kwavo ndinoenda kumutora musi wa5 musi wa6 atiza adzokera kumba kwavo saka kushusha kwacho ndinge ndashusha ipapo ini ndakutositadzira kuti dei vanga vakagara ndaivaonesa manje anotivakagara panapa vanosvika vachipambuka kumberikana mari imimi ndimbondipaendende navo avarapa hazvirambwi izvo akamuka akatiisa makutovakumira toda kutaurambamanparamba ka yamai yamai mai acho vakaende paramba mukurise mumba imomo vakaimwe kichini inogara vana iyoyo imba yamunongoti kana makuda kutandara hacho kana mumwe munhu kana kuti matare pandi pana vana vanouya pamba ndimungoisenzesa fospare uyu aite imba yake mbomupa imba yake anotiza saka ndakataura kunana kwacho kana mangoti hamuna dambudziko nazvo munozvibona imimi tezvara imimi munofungei kuti chii chiri kunetsa pavana pamwana wenyu pamusoro imambo pamusoro emadhishi pamusoro emachini dambudziko ranetsa pamhuri iyi nderekuti wakwasha wangu wanobvuma mwana wangu wachitya mhosva asi mumwoyo mavo havana rudo nemwana wangu ndo nyaya ndiri kuona nekuti patakabva nawo uyu ndakabhaibhisana naye zvakanaka achiti ndakutoendawo kumba kwangu kumurume wangu ndofunga pandanzwa statement yekutanga yataurwa nababa wati muroora achisvika wakasvika wakasiyana mwana uye ati takasvika tiri pamwe chete ukutoona mastatement avo asiyana saka awa pavanoita nyaya vanotaura manatsamukanwa wari patiri wakabva wobva wandochinja sabhukuruponga chaiye akatondifonera kuti nyaya dziri kunoku ndiri kuti ndikasvika pavari vari kuti hatina kumudzinga iwo wamudzinga woti hatina kukanda bhegi panze iwo wakanda bhegi panze inini chinangwa changu ndechekutoti mwana wangu zvaakati mari yamarejista handichaidi ndiri kuda imba yangu kuraudza kuti akura akuda imba yake ngaaende handidi mwana anodzoka pano saka dambudziko rangu nderekuti mukwasha wangu mukuru uyu ndiye ari kuva problem kuti mumba umu uye haagari pano achibheja saka ndashaya kuti saka wandoturira ndiya ndobva ndoti dambudziko munin'ina wangu mwoyo nderekuti hatina chatambopuwa nevakwasha saka uri kungoita mwana wedu bhora se wakamuradzika kunze womusiya womuisa uku isusu tomuti dzokera wodzokera womudai womuita zvauri kuda uri kuti abayiwa achadi yake achabuda ndo nyaya wari kuita ndakamuudza uye ndikati ndogona kungokutorera matanho wabvisa mwana wangu kuchikoro ndizvo iye zvinezvemutemo uriko uri kuti munhu ukagara nemunhu 2 weeks handizvo unofanirwa kuti umubhadhare akaenda kukoti handizvo kureva kuti wanditambisira nguva uri kutambisira mwana wangu uyu nguva iye zvinezvi ndogona kumudzosera kuchikoro but ndoda kuziva pamumirire chaiko zvino madzokera ndakavataurira futi izvozvo musi watagara pasi ndikatakutogara but dari ramambo ndoguru ramaifungofanwa kuteerera
Zvino baba vari kuchema kuti mukamudzosa kumba kwangu ini kwamuti mukuru. Ini ndinei. Ndobva pamba ipapo. Iwo sara wachigara. Kana mada, mogara nawo kunokumba kwei. Ameno andofunga pamwe munengeno wangu. Ya problem yanenda yandaona ndemba. Memba umo. Ndichipasa ndakatoshaya mukano wekuenda mberi ndapasa ndizvo nenyaya yekuti ndakange ndakuda mukadzi ndobva ndatora mukadzi wangu aita akanyangadza wabereko kada kupindira ini ndaiendawo kudivire mukadzi wangu handizve nekuti ndaimuda saka chandaona ndechekuti mukwasha wangu haasi kuda mwana wangu nemwoyo haasi kuda mwana wangu nemwoyo uyu akangoti ndichatora ndotambisa ndobva ndasiya ndikatora ndobva ndatambisa ndobva ndasiya ndozvaakaita uyu dai ari kumuda nemwoyo uyu ega indaiti mukadzi akati akanyepera kutsamwa so aakutenderera achiendawo ndonotsera ndonoti sritikanaaapedu tobva tanzwanana handizvo saka iye ari kutadza kunzwanana sei iye pachake kungotadza kunzwanana nemukadzi wake anonyopokutsvaka mari apa inotsvakwa aiyo iye ndiye anototsvaga iye ndiye anototsvaga anototsvaga marini saka mari inochengetwa natreasure ndiye anototsvaga apatimarikuti watochimba nekumba kwangu ikoko ndakanda mudaidza kubasa achiwaka chimba chakuputira mapfutapamba pangu iri ndobva atoona zvikanzi a mune muchiti a ane ruoko rwakanaka ndizvo obva aona kunamira aona izvozvo kuti ane ruoko rwakadii rwakanaka akati ha munhu kana ari biridha afunga akakiyakiya akakiyakiya saka kana ndikamugwara hangu mumba mangu ndaasefe saka mukwasha uyu haana rudo baba wari kuiyandibiridha unotadza kwaka kakichin kako sei baba ndio chiveza iro raanongaunotora tinombomupa chanzi unotora mwedzi mungana ana wekuitikazvezvi tiumbotsvaga mari yesi simende yekudiiinewakwa nedhasa diki ka 3 foot pa iyo kichini che imwe yakanaka indeyo unotsvakira zvimei kwakwa nemapango chiya mapango chema mapango moto wakachidzima unotulika nehuswa zvimwe zvozouya zvoti kutanga ndibva ndatanga nezvidhina nemaranga pane padadzo badadzo vachoa hee makadzi mukomana akura makadzi baba vake pane pakambotirova here mume vake ane rudo ndada kumbonzwa ava mbotaura taurai ndazoindwa mumasuri chinhu chandishamisa ndechekuti baba vavanza vana mudzimai nzuva mwanakadzi akaenda musha kwake vanobukira nababa vari vairi vachinozofarirana kuti taane mbedi kutoitika zvinobva zvaiaoaanga zvaane nguva saka baba vasaizi vemakore vataurao vane makore mangani mudzima yeshaika varipo mudzima wangu ino akasha 2012 ndinogomeka giri pairi ne 72 years
kuti mwiche mufemisina mkazi mchimira kubikwa nemurora ka uyu andibika mune pamukazi nyana tafito dzakanaka ari kudzinga murora mumba kuti matanga mandigadzira saka chinonzi imba ka ndivamwene natiye zvara ndoti varora vedu vagare imuche zvara nemukadzi uri mukatadza kuda murora hagare kada yakanaka sekuti munhu mutonga uyu ndasaka papana achandomurera hokuti chivakira apa ndiani munonyatso mupa hoko makasununguka kuti vakira apa vanototi handikupi hoko bani kuti munhu uinei Baba wana wari kutaurirwa nezvavo ndazozvitsvagurudza ndakatoona kuti uyu ana mai wake uyu ana mai wake uyu ana mai wake uyu ana mai wake saka izvozvo ndozvandakaona ndozvaurida kuti mwana wawo tanga tavaudza tati murikusindisa mwana oda ngatichimirira presiding officer vatipe judgment tisiyane nenayoona yakupingwa pingwa nevanhu yarebesa vatidambudziko rekurebesa nyaya yekusiririswa neage yevana vakutoputsa imba nekoma unomboziva unombonyatsoziva kuti nyika yaani mazino you are very young kuti uzive izvozvo but ndoda kutaurira nhasi ukarambana nemurume saka muchinzwa vanhu vachiti imba inoshingirirwa vamwe vachiti a unoshingirira imba ungoshingirira kunyeperwa munenzi munyika maani mazino manje manje takuona nhasi ukapedza gore chazokuona usisirire wakaita uyu ndemurume wako wakatodana wataura kuti ndakabviswa umhandara ndewako wekupanda iwo wakada zvekutsvaga umwe kana kunyeperwa navamwe kuti ongotundudupa anotombovaka uzirii iworamba I'm sorry. Ndakutaura izvo hauchazozviona. I'm sorry. Inini murume wangu handisi kumuramba. Murume wangu ndomuda. But chiri kuitika ndechekuti even ndisati ndatombobata pamwe. Taiti tikanetsa nemurume. Todaidzwa nababa. Waisati tonga both sides. Waenda one side said remono. Wosvika pakudza kwana wako kuti bvisa leni mufoni. Wandiisira password. Pafoni. Inini nakurwadziwa nanafona kuvabereki kuti ndozviri kuitwa kuno obva baba otaura kuti hatipihwi mutemo inobva kwamandendero achiunza pano ukaramba munhu mwoyo wakahauzi unoora umwe kuti mwoyo yava haizoroka enorukuitika hatisi kutiramba baba wako ukaramba baba wako imhosva asi kuti baba vacho tiri kuedza kutsanangura baba kuti mhepo yamuri kugadzira musha menyu uchazoitadza regai mwana uyu vana vachengeta baba muchizojegera pashoto pari kunega asi zvimwe zvese taise musiri kuona mazvinzo munozviona tinozvikona handina shandinotadza kuti ndosaka ndakataura baba wacho kuti inini ndakungosuduruka kuva pamba ndasuduka kuti vanava vangoinjoyasaka ndikasuduka inini vanava vanoti vanoinjoya handitika tozoona kuti kutiza kwaari kuita anotiza inini here nokuti akambobuditsa muromo kumashuro akati inini zviri nani kuroorwa nemurume asina vabereki murikunzwa saka nhauyi iye ari kubva mumba muna baba wake naamai vake oda murume asina vabereki mumaona saka ndiri kuti imini batanidzai nyaya iyi muone kuti pane nyaya ndepapi amazvona
Saka nawe yacho manje ndekuti uyu atomboda inini pamba. Upi manje? Atomboda inini pamba. Anda kubari tu. Ndimazo. Saka pwene yamanga mataura mambo yekuti izo ivo ngava vake chidziro chavo pa side. Anditi mambo. Tozoona kuti ivo vakanetsana ipapo kana tuveta sei ameno kuvanenge vachena bodzi akauya andimanzo chidzi ndotora bodzi side. Saka anogadzisa nyaya yacho ndiani? Ini ndini baba. Ndindirogara nevana. Ava havagari nevana. Zvavari kutaura baba ava, vanotaura havana zvavanoziva kuti vaita zvokunzwa. Saka nyaya dzokunzwa ndedzokunyeya. Anozvo. Anotogara nevana ava ndini. Ndini ndiri kutaura futi nyaya imwe chete kuti orai kana kuri ndiwo mambo. Munhu orara musi umwe chete umuko uchitiza anenge anezwa nguva. I'm not done.